Chirifano si chimbonzwa unyaya iri pano handisi kunzwisisa rudo hapana kudanana harusi rudo kana tichivanzirana kugara uchitsika-tsika hayi hayiite manje uku ndokusaiza geto manje kusaiza kwekuita sei kwewewe ye inde uchida kundingwarisire wewe chiri kumbonyanya kunetsa ipapa pachiko kusasa ndamutonatsoziya manje mukoma wangu ndati hayiite taura zvimwe maiziya aizi ko chakaipapa zvinhu zvandiri kutaura izvi chii chaizvo ye imbonyatsondiudza murada yekuti mari yakabuda tiri kuinvesta tiri kuinzwa but investa mari yako wega waiziya handokati ndiburi kabuda tinosheyana here mukoma wangu eheka saka chashanduka ipapo chii ini nangu blasi bhaudoka handamari inorara kuseri kwedhoo maiziya eheka saka pana hamboti mari yako icharara kuseri kwedhoo iri ye ezvi saka handisaka takadhirike modzi yaya yakazobudisa 15 guda tikabva taita futi nemuradha uyauya wokudhazo akabva abudisa futi zve19 guda saka ndakazogara pasi maiziya ndikarova macalculations angu zvikureva kuti takarova 34 guda padhiri rese tongotomenasi 2 guda etransport maiziya maishandisawo nelogistics maiziya saka makatora enye ukofoundaka mukufanira ndoenikira 15 guda yangu ndiro mabude maiziya 15,000 iwewe manje wakati mhai papa wakamborota kana 15,000 iwe hamukona kuti chimukoma wangu ka ndoziva kuti muri wemajokisi zvekutodaro maiziya nenofuti nditaipe kamuganga ndogara kachihepila hapana but manje kana pane chinhu chasingadzoka nacho mukoma wangu kana mazora agaka masororo maiziya chachitoda maiziya iwe akudza kuti ndiri kujoka ndiyani iyeye ye ndiri kutamba newe rini eheka saka namusiri kutamba ndivengero 15 guda rangu kandiro emabude ndati taindiraivi izvezvi handiti zvekubirwa mari yangu ini iwe oshomole usade kungwara mahara wanzwaka handina kukupa komisheni yako here last week iwewe komisheni yakuita sei kaumana he wazvinzwa iwe handiti uri mushando wangu here iwewe dhiri rese raunenge waita ka rikapinza mari mukambani mangu ka unofanira kuwanawo komisheni yako ka ame generous boss ka inini handidzvanyirire mushando wangu inini saka 700 yandakakupa iyeye ka ndo komisheni yako ka for the next 3 months unopawanawo sei ipapo imuradheo usanoita zvekutamba neni wanzwa ndinongera ndubu rangu ndibve panapa infact watongondibuda ipapapa ndatongogara ndasiyana nekazhetika kaka nokuti zvine zvanotanga kunetsa izvi zvozotishingane panapa ka handidi nyatsoteerera unzwe kamufana wangu ino inonzi harare wanzwaka hakusi kwenyu kwamupini wasvotoka kakwa munobva namudhara wako too much information mukoma wangu ngati ndisotewo ndubu rangu naamana patakanyorerana kuti nini ndiri kufanira kunge ndichikubhadhara hafu yemari yandinenge ndaita ndepapi zvanongotori siriasi mugenga iwewe orit hazvinetsi mira ndifonera maisister enhamba dzavo ndichinadzo ndonzati hapana shangara vakatenga kukudibiro fona zvakatonaka kakana zvakadaro handiri kuziva hako kuti nini namai vaivai hatina kumbobvira taonana munhu wawakaona fesi yake ka ndiwe wewe saka kutofona kwauri kuita kauko let's hope kuti une umbowo hwakakwana hwekuti munhu akavadyira mari iyoyo ndini saka makatopenga zvekutodaro kaimi makuru wani after ndarobva kufa zvomost 10 yese ndichiva madenderedzwa kanene michita mudziginyira maku ndikudibira iwe kukudibira chii chachona ye handina kukupa mari here iwewe bvunza vese vauri kuona ka vanoshanda mumakambani kaka kana vanoshanda musodhoma government chemuka kuti pana vanowana mari iri padhuze ne700 here ye panzvimbo yekukomplaina ka ndau kutokaunda mablessings iso ndichakufonera kana kwaita rimwe basa ibva panapa toni bhoa futi tobatana manhengeri nepakuyambuka safe baba ushomole munobhohwa imimi tatoswera mumablanketsi kapa naye asikana chisiyai ndimuke mwana asati adzoka apa zvinozoita here asvike tiri mumagumbeze masikati akadai aya ndanda kusuwa bakani bhebhi ndandanongura bakani ibvai uko matangaka mukufunga kuti varume hatikuzive here ipapapa pese manenge ndisipapa mainge muri bhizi muchiita kwekuchinjanisa vasikana mupa munomu bhebhi izvozvo ndozvirambaba asi manje iweiweka ndofanira kuzoitwa nhisiwawo ndiweba inini mwoyo wangu uyuka unoda iwe chete wazwaka zvimwe zvesezvo ndoripe basa nazvoba uchirikeuka here musiyo ndakatanda kukuona bhebhi ende iwewe hauite sha wakundinyepera kuti hanzi yeye ndini dhiraivha webhasi apa wainge utori lodha hako hede iwe zvisingabhodoke badhiroreba asi unozviziva bakani ndizvo hazvo bhebhi ini ndokuda ini ingribet nyangwe neniwo bhebhi ndoita kuditsa nami waoshomori uona kuparadzana kuti akamboita kuka kwaito ndonokosha kwakaita muupenyu hwanguho haidi hwii idi gogogo inini chere yei mbanuyo dzokera uko wabva wazwaka oshomori ndiwe here chikakonda kunyeponi kare kuti usabude pamusitoromo kana sandadzoka seosingatetekereba iwe ibvako dzokera kusitoro back vakatsukunya makasimba here ndipasta kanhengo abe asi wakuenda kuchechi kwekarege kai kani nayo baba ushomole taurira pasuko unotizwisa hauchioni manje ndozvinoitwa kaizvi kuti zvako zvekuda kunguti every time ndiri busy ndiri busy wangu wakuzinyanyawo iwe iwe sha
kana ndiri bhizi wakandiye ndiri bhizi unenge uchida kuti ndiite sei? kupiko tumaexcuse twenyu twoda kungonditiza zvisina kana basa rese apa saka kuri sekudheni kwenyu wangati tosangana rini futi? Yezvo naimi baba imi hamunyari here imimi? kwapa ndiri kufanira kunyara chizi apa tirangaridze kandakangana. Takataura wanhasi kana kuti ini newe there's no strings attached. No strings attached yachona inoshanda kana kwakusaidi kwangu cheteka, asi kana zviri kusaidi kwako uchida mari dzangu unenge uchinditi bebi. Ini kana ndane nyaya dzangu manje ndipo paunenge wakuti no strings attached. Aiwa kanisibautu mira ndikuudze sha hauzive here kuti ini nathanks tiri kumhanya. Saka ane basa rechi thanks chii chaanoziva parumenzi mufana mudikidiki akadaro iyi? Sha munhu yeuye he is holy ndotofila bed nezvandiri kumuitira izvi. Hazvina kana basa izvo sha, iyo zvese zvaakabata panyika panapa unozviziva here iwe? Usade kutifilisa bed nezvinhu zvisina kana basa rese iwe. Plus handiti ropa 1 kana ndikakumitisa ininika ndezvemudangaka huku inenge yadya mazai ayo. Hapana. Unyarare sha ndiye bheya ari kufona uyu. Bhebi ukuita sei? Ndati nyararai ukwasikana. Hello mwana yaJesu. How are you today? Ndiri boyini baby uri sei yako nhasi? Ini ndiri right ini. Kukusuwa chete. Even me sha ndakusuwa. Okay, I know baby. Ache tanga takawirirana kakuti tozoenda out TSMC Friday ka. But nhasi ndawana spare time ka. Saka ndatopedza hangu kugadzirira ipapapa. Ndakutouya kakuzokupika. Be ready in 15 minutes ndinenge ndasvika. No baby usauye. Aizi. What's wrong? Asa uchade futi kuenda out ine? No baby, it's not like that. Eka. But I'm coming. Be ready sha. No baby, I'm sorry sha. The thing is sha, ndakatanga kufasta a day before yesterday. Saka ndiri kurova overall yai. So I really can't go out. Handiti tinenge chida kuzodya here and stuff. Apa every 30 minutes ndenchifanira kunamata. Manje zvinozoita here kuti ndaenda out nemunhu ndotanga kunamata 30 minutes dzega. Kundozongotadza kutaura chete here zvizonai baby. Sori hakufungika. Kana kutomboziziva ini kuti uri kufasta. Onaka. Ndenda kutoita sekuti ndini satani kamulife mako. No baby, it's fine. Handiti wanga usingazive here. It's really fine. Okay, then let me not disturb you ka. Unamatira rudo rwedu shaka. Ndoda kakutunyanywe namatira honeymoon yedu ka. Cause ndanonokerwa wena mudiwa wangu. Okay baby, take care. Uya apa sha, hati akate come to daddy. Iwe ndisiyoko. I have to go up. Mukutaseko ma-elders ndinonge oshazo kwakatsukunya bosi mabude. Guys, thanks for your continued support. Tokokumbira guys murambe muchitsigira tiri kusubscribe kuYouTube channel yedu. Ukangobaya button rakani chete unenge wasimbisa timu rangu. Please support our sponsors Mezia kwamagumbo buchari and ayuglenora apa specimen shops. Munotenga kwamagumbo guys mune matosimbisa isusu. You can also buy nyama kwamagumbo nyango musiri muZimbabwe. Just inbox us for more information. Tokumbirisawo guys mujoine membership pa YouTube channel yedu. Munokwanisa joina membership yedu for as little as $4 per month. Ndatuye mune masupporta isusu PSTV entertainment zvokutodaro. Chasinge tigadzira special videos anoonekwa nemamembers edu kuYouTube chete. Facebook tokumbirisawo guys. Please follow, like and share our page guys. Tokumbirisawo. Yesaya makaipa timu rangu. Neamana.